Ini ndinonzi Robert Tapfumanei kubva kuSly Media. Ndini ndakataura nevanzvadzi Tambudzai. Imi ndokunyora email muchiti nyaya iyi pane paisi kunyatsobuda zvakanaka nekuti mune ukama munozivana nana Tambudzai. Handizoti imimi mungandizviintroduce here uye motaura kuti ukama hwenyu hwakamira sei naTambu. Mataura izvozvo mobva mati munyaya yenyu pamuri kuona imimi pakataurwa navanzvadzi Tambudzai pamuri kuti hapana kunyatsojeka ndepapi? Halo, ini ndiriyoitwa wamavhiri waya wakataura nezvavo vainzi ndivo vamwe vakarara neni. Chanyanya kundibata ipapapo manje ndichocho chekuti izvo ndakarara naye mwana mushure mekunge mai vari in conjunction vachibatsiridzana neni kuti ndidini ndirare naye nemwana. Mai vaizviziva kuti ndiri kurara naTambu anditi mukitchen sematauriro akaita mumbo wake. Ipapo chekutanga ndo chinhu chekutanga chinoda kuti ndiite noti. Mune zvakati wandei hazvo ndichaita noti, asi iwe ndo number 1 noti yekuti izvo inina handisi ngoramba zvongoti kuramba aya ndikangoti ndikuita zvekungoramba ngoti kuramba zvoita fanga kunge ndiri kuda kudzenga nyaya. Mubvunze iye kusaidi kwake kunyatsa kumubvunza zvakanaka ichokwadi here chekuti munhu wawe kuti yo wamavhiri wakarara neni, ichokwadi here? Taura chokwadi pamberi paMwari. Hapana chokwadi chinoputsa ukama. Handiti ataure chokwadi. Ende ipapo ndipo tichanyatsa kuona futi zvakare kuti n'anga dzinonyatsa kuona chaizviri. Ipapo handiti muise futi kuna kana ngoni kuti wamavhiri wakutaura akararawo naye here mwana uyu. Handiti muzvo in question tiri pane mwana ka handiti mwana kuti ane nyaya yesex abuse kuti mai was involved kwaari kuti akandorara nayewo here, akandoonawo here, anondizivawo here. Handiti muzvo ipapo I swear ipapo kuti ndakarara naye here munhu anonzi Tambudzai. Right, ndo chekutanga. Tochienda manje kunyaya dzimwe tichanga tichitaura asi ndada kuti ndamboita outline ipapo chete. Ndakuenda kune zvimwe manje. Waari kuti ndisekuru pekutanga pakudanana kwawakaita iye ari mwana iye ari sekuru. Muona zvoda kuratidza kuti sekuru wakandonandambira kune muzukuru handiti mukuru kana kuti kune kana mwana kadiki diki. Ipapo ndoda kuti ndinyatsokuedza kutsanangura ipapa. Anga asi sekuru bamunhu. Muzvona munhu anga ari mukomana wechidiki diki chaizvo. Zveshe akatomboshandawo muDTF. Inini ukama hwehu ndandinawo kwete naNaTambu. Ukama hwehu ndandinawo nemunya kuenda waanoti sekuru manje ndeyekuda isu. Mai wake nemurume ari kunzi akanhumburisa kwamai waTambu. Muzvona mai wake nemurume ari kunzi akanhumburisa kwamai waTambu ihanzvadzi nehanzvadzi semu baba semu mai vaberekwa pamwe chete. Murume iyeye akanga akatororawo hanzvadzi yangu inini handini mukona ikashayika munguva dziya dzehondo dziya. Saka munyatsokuona ipapa. Saka aisonditi mukomana yetsano-tsano aitouya kwako kuzotandara whatever. Munhu akanga ari open kana mamwe maproject enene ndichida kuitirwa pamba ndiye aindiitira because ndaisenza hangu kure ndichisouya hangu kana maweekend kana nenguva dziri kure, asi ndiye aitondiitira maproject. Taitandara zvisingaiti achitotaura nditiwe zvondiona achiramba uri papa uchifambidzana nepapa nengo ya welcome apo pakamira sei achibva atitaurira tsano zviri papa ndatobatirira kai mwana ndakatopindana namai wacho zvese zvitori good books zvitori muurungu. Tikati asi mwana achimudiki ndaipataura ipapo mwana achimudiki zvinozoita here manje nemutemo yedu yenyika mutemo yedu yenyika inappropriate improper association kai uri kuita. Saka zvinozoitwawo here kana achiti aiwa inini ndiri kutotomira kuti akure asi kutongotanga chete ndichoguma aitojoka achiti pamwe nepfuma yangu inozotoira shoma because ndatangira kucontributa achiri mudiki mazona handatobatira kana munhu atobatira gadheni rake mazona unoamba uchingoridini uchingorimendena ndo matauriro aita achingotaura achiti kana pakadaro ndichombobvunza ndichoti hapana here zvimwe zvemunozoita beside izvozvo achiti aiwa handikumira kuti akure tsana akure adini zveshuwa aisenza muDTF imomo ndofunga kuti aizouya saka zvokuti izvozvo aiuya nezvinhu ipapa pandingazvirambi handiti muzvo. Ende
kufambidzana kwawo ikoko namai wacho anofanira kunge waitozviziva kuti mwana wangu anoramba ari papa. Asi mai manje awa namai awa Tambu zvaisapindirana, mai wake namai aTambu zvaisapindira, zvaisaonana, handiti kuzvo. Saka mwana achizoonekwa ari ipapo munongoziva zvinoita rungu racho noramba achingodi ndiko pambidziro. Akadzimara afa, akashaika 1994. Zita remuchinda ainzi Joseph, ainzi zvekutanga ainzi Eliot, bva ndoichinjisa bva ati Joseph. Mukoma waNiki, mukona tikona zvizomboiti kuti anga asekuru, iye ari mukoma waNiki, handiti buzvo. Saka akashaika, saka ashaikawo nguva iyo muna 94. Akashaikawo futi akuita problem yepfungwa, akanga akurwara nepfungwa. Mukona nyaya yekurwara nepfungwa iyi inenge chirwere chagara chinetsa vanhu. Saka akashaika ipapo muna 1994. Right. Papamboti zii, handiti muchiona, papamboti zii kwenguva diki. Papazoita iwe kutaura kuti kuite kwakaitwa kwekuti panenge pamudzidzika kugwedebedzwa kumapoto mukicheni pachiitwa pachionekwa pachida kuita kunge mudzi pachifuma pakaita kunge pane chimisterio pachiita kunge pane munhu ari kuuya kumhamba kwedza. Vamwe anodzidziswa kuti didi kumhanya. Asi obva ashaikwa zvodini mazoona mai. Zvanga zvichitaurwa izvo zvichitaurika. Handiti ndati yanga aisawira nemudzimai wangu. Ndisawire ndifuti nemudzimai wangu. Zvichitaurika zvakadaro. Handiti muno. Zvataurika zvakadaro. Handizivi kuti mai ava kuti akazoita sei, kuti paine zvimwe zvaakazofunga kuti toiripa sei, kana kuti iye nyakufa kuti aitaura here kuti mudzimai wangu ndakasiya mupei munin'ina here. Handizivi ipapa pakaita kunge pakaita something like that connection. Handiri munyatsokuona mai. Kusvika nhaurwa iyoyo yekuti mukomana aisenza kwaokei achisopota achiuya zvechokwadi zvaiitika. Aiuya andapinduka udzika odini, ubva auya ari kune rimwe rutivi, uya ipapa bhora raiba. Unzwa kuti aenda, yaizobuda nokuti mai ava vanoti kana wakagumbuka zviya izvi, kana kuti wakanga wafeshirwa unotaura information dzese idzodzo. Saka waitaura manje, ndobva taizozvizivawo tese kuti pane zviri kuitika. Handiti muzvona. Uya asatosvika nepamba, waitotova mudzimai wangu aitoshamisika achitoti vana vedu vanoita sese. Ubva wapfuura nepana mai wako wotoenda wakahwanda pana mai uchienda apa. Mai pamwe kwaidiwa kana mari yesauti ubva watadza kuwapa uchiuya wakadai. Ane makore asingatomboikwi, kana chiti ane makore asingawiwa ndezvekuti ane makore asingaonekwi pamba pana mai. Asi manje mamiri akaita nepekuti inini ndiri mudina, iwo vari pamusoro parwari. It's almost what can you see 150 meters. Kana tikomboisa 200 meters. Poita same distance kubva pavari kuenda kumusoro kunana baba waye wangu achitaurwa. Vanona mukomanika. Iyi 250 meters. Saka iwo vari pahalfway. Handiri munyatsokuona. Saka isiye mulaini asi vari pahalfway. Handiti muzwe. Ndo magariro etakaita. Handisi kuti hama dzangu basi kuti vanhu vakauya muna 1992. Sematauro endaita ma early 1990s. Hakana 91 here. Vakauya iwo that period. Vanhu vakatobva somewhere vachitouya pano. Handiti muzvona. Handi kuti vakanga vagara hapo ba kwenguva. Handiti munyatsozviona ipapo. Saka ndinoedza kutsanangura ipapo. Saka zvazoda wakupindirana naiye mukomana iye zveshuwa yakabuda iye kuti akaenda kutauni nani Nyades. Imwe yacho akatozozvitaura futi iye Tambu akatozvitaurira kune mudzimai wangu achitotaura achiti vakomana mai zvawakandiita manje inini kuti shwa vanga contribute nditsvagira inini murume ndobvisa mhandara ndichatanga kutongobuda mazamu zvingaitawo here izvozvo chichi ndakandienda naadresi kutauni kudiri uyu mudiki handini zvona ndikaenda naye ikoko zvikadai zvemataure zvakaitwa apa handidi hangu kuti ndizvidzokerere handiti muzvona. Right. Toenda pane nhaurwa iyo yangu ndandataura kai. Neimwe nhaurwa manje inoratidza kuti pane kakunyepa mukati. Mai ava handisi kundikutsinya mai ava chikoro hawana ba manje. Hawana kutonga chikoro hawana vakatombofunda kuenda pane imwe grade. Mai ava kana kunyora chaiko havanyori. Handiti munyatsoona. Saka paya pati tsamba taizoti tumwa netsamba tondodzverengera pachidondo. Tinombonzwa zvikuita sei tisati tadini muzoni tisati taendesa ba kuna chikomba chamai ichi chikwatwata. Handiti muzoni. Mai zveshuwa tsamba hawakwanisi kunyora kana kunyora chaiko nezita ravo racho unotonetsa. Zvirongwa zviya zvamunongozva zvemanani government organizations zvinoitika kumaruzevha nezvimwe zvakadaro kana kuti ingangove
zvirongwa zvegovernment zvinenge vanhu vachipuhwa vachitambiriswa zvikafu nezvimwe panenge vaida kusainwa mazita nekudidi vanotoitirwa nemudzimai wangu manje. Saka ipapa vayoza kuti kunyepa manje pekuti waifamba netsamba wachitotora apuda kuedza kubudisa kumwe mapoints mamwe maakanga achidini achinge anoti nyepei maanyepa noti achinge achinoti nyepei ndomende kubudisa mwe macho chokwadi ipapa hatisi kuramba zvokuti azodana nemuprofita dai zvese izvozvo zvitori pachitombogara muprofita ipapo pamba pacho zvese zvichaitozviona izvozvo achiuya nezvinhu achitotangisa akauya achida kutengesa zvinhu ozobva ipapo odini ososiya zvinhu zvake ipapapo mai achitengesa achitoya achikorekti kusvika zvakazonzi zvakazotorana mainhei Tambu izvozvo izvo zvese zvatiti zvibate nekuti zvine chokwadi pakati. Right, tochienda futi imwe yekuti izvo mwana ari kuti izvo kwaakaigwa nditomboziva akandoiswa madhaka namai kudidi ienga yese ane enga namai wake zvechokwadi enga iripo vakandoigwa zvidaro bamanje mwana wayo kuigwa kwaakaita akafa zvatinoti zvekukadzika zvekuti topatika uchinzwa kuti mwana waye waTambu ashaika handiri muzvo zvototinetsa kuti akazenga arwara nguva iyi atambunzwa nekurwara kwacho chii chakabva chanyanya unotanga kukadzika unoti pamwe adonha kana pamwe chii kufa kunouya nenzira dzakasiyana siyana akautonzwa kuti aiwa mwana atodini hanzi ashaya handiri muzvo inde handisipo bani ndakatozonzwa manje madzimai akutonditaura ini ndaisaenda kwendaisenza ndaisopota ndichiuya saka ko chii chiri kumbonyanya kutora nzvimbo apa handini muzvona hatina kuzivawo isusu kuti chakaita kuti mwana afewo zvakatikadzisawo chii mwana anenge anga achitokura zvakanaka taitombotiona kuti mwana ichi chidiki kudaro handiti muzvona saka aiti kwaakaigwa haasi kukuziva mwana akatoigwa vanhu vachinge vanouya anga ati kurei mbichana anga atoti kurei mbichana vanhu vaitouya handiti muzvona paandoigwa paakandoigwa manje nditotakuradza kuti ndinati kutoziva nenhoroondo yacho kwaakandoigwa kumusoro kwemusha wangu padhuze dhuze ipapo kuti kana uri pamusha pangu dai pasina kuti pane miti apa ndakaisa miti apa pakati apa unenge uchitoona kuti makuva waya but ndakaidyara miti apa saka hapachaoneki kuti apa asi panhu ipapa sepamakuva paikoita mahunde emiti achididina achikura vanhu vakazenga vakuatema handi kuti huna hadziko but dzakawandisa but mwana anenge achida kungoita zviya zvokuti kushora nekuda kwekuti dzinenge dzaane mahunde akaida kundopisa zvidhina vachibva vachibvisa yese miti vachibvisa vasara pachena miti yaitodonhera pamusoro pemakuva yawana pane makuva yawana aripo ndipo wana bedzi ipapa pasi pevanhu vakuru saka inini zvandibhuwa nditataura padhuze nependiri zvakandibhuwa ndikati aiwaka hazvidaro kamwe regai ndiita sei ndiri pagare magamutri kuti vana vaende mubvuta ndakadyara magamutri zvedipa pane magamutri zvirikutaura izvo zvototi kana iyo magamutri angu andi autoprovida shedi yemwana waTambu ari kutaura saka iye akatoenda akati katiti haana kunge aona urati pamwe asara ari mumba akatibudaro because akaigwa indisipo asi akazondoratidzwa akatopaona paitoonekwa panotoonekwa uchitopfuura uchiona kana iye vachienda kuhuni kumakomo kuyakwe wandopfuura nepo wanotoona saka hapana munhu angazodai akatadza kumutaridza kuti apa kana kuti iye ipapa tiri kuti tinyeperane anogona kunge akaigwa akasipo nekuti chiwanhuka chedu pamwe chinoti mwana mai vanofanira kunge vasipuka vadzokera kumba achiigwa mwana izvozvo izvo tikazvibvumi asi achizvaka kuti mwana akaiga saka ipapa its faras kunyepa kwaakaita ipapa handiri munyatsokuona ndifenze kutsanangura mwe mese maairatidza kuti angachi right tochienda imwe nhaurwa yaataura manje yemukomana anonzi Paul Paul zvechokwadi handisati ndataura kuna yaPaul aiwa mai ava manje padiscipline wise handi kuti tairegera vanhu kuti zviite mwana waabhuzwa dai taisaregera ba unenge uchitobhotaura sasawira akauya paya paanenge akafarisa paya munombo vaitaura taiwa usazobva maruwa mwana kudai musamharitonoka nemhere anenge chichema mwana uyo muchibikura kuti mwana ari kurohwa kwete Tambu nevamwewo generali pa ukada kuti ari pati apo musapapindire ba nekuti inini mwana wangu 9 months ndini ndakarwadzika nadzo ipapo zveshuwa waitaura masoko iyayo waitaura akasingaperi vaibva watozwa zvechichachaya vanotaura zveshuwa ipapo hatisi kuramba ba kuti
mugurowa nemutite kwaita vana vaigara vaine fiye mati vanga vasingakwanisi kana kutiwo vangataurawo kuti aite kamufarikano kanoitwa kuti vana nevabereki akanogona kunga ngasipoba netreatment yavanoita kana izozviitwa zukuru chaivo havagaripo handiti muzvona right zvinoratidza manje ipapapo futi kuti kamubatiro kavo ikakako manje ndo kamwe kakakontributa kuti paite that hatred iripo paite kakuengana right. Tochienda kuda Paul kutaura Paul akandoita problem akandopenga Paul ndi kutaura manje ndiye mwe uya mwana wechikomba nditatu akarumurisana iye nehanzadzi yake Linda vakaita zvekurumurisana paya handiti muzvona uyu akachindopenga manje Paul ya handisi zvakava zvekuti midzimu yakanga ichida kuti zvibudewo pachena here yekwababa wacho wavari kuti Mozambique Mozambique zvede wakuti hatizivi ndo zvaingotaurwa nevanhu kuti hayo zvaida ngoti zvibude kune vanhu chete saka akatanga ngoita mentally disturbed achindiendesa imba kwangu akatomboiswa mumba kwavo asi akazondodzoka manje handiti muzvona haana kundogara iko achibva adzoka saka achingoapa aingoita kakupenga ikaka saka nyaya yenyoka inodai so manje zveshuwa waikama mukaka neataura achiti owen anga isawira waka tofunga waiti wakakama mukaka iye opuwawo saka semunhu anga aine twake pane paanogona kunge akasiya kanda pagwenzi achibva aenda kwaakaenda uyu achibva aendawo nemukaka wake kumba kwake achibva andori aenda kumba paakadzoka kuti gandokoreketa pfimbiya aigona kunge akasvika paine nyoka nokuti zveshokwadi area iyoyo yaionekwa nyamafungu ana nyamafungu kwetomboti waripo vaionekwa akatoti wandei taitoziva kuti pakati panogara nyamafungu pakati area yakadai hawaitoona vanhu pamwe uchiona inzvimbo yenyoka infact nzvimbo yetigere iyoyo inana nyoka zveshokwadi idzodzo nyoka idzi dzemawara machena nematema idzi saka ndofungidza nyoka inomunoziva inodawo mukaka ipano pakuda kuti atatore paipa ndofo zvakandosangana ndo matauriro ezvakaitwa zvakandosangana handiti iye semunhu aipenga ndofa takati nyoka inoita sese toibana handiti nyamafungu haisi nyoka yekutambira mudhuze tofanira kutotambira uri kure handiti muzvo saka ndofa ndobve zvakaita kuti akabva andorumwa nanyamafungu handiti haana kuzosvika ake kuchipatara akanga atodini anga atoshaika handiti paandoigwa paakandoigwa manje ndo petada kuti ipinde futi hatingati hedu nyoka yakanga iri amai kana kuti toti hayaionekwa paarea ipapo dzaionekwa infact kana nanhasi kaita zvokungoitawo but dzinenge senyoka munoziva ikanzwa kuti kune munhu ari kuuya inofanira kutiza asi kana watoisa kuda kudini kurwisa mani tofanira zvakaita mukomana mukupenga kwake anofanira kunge akandorwisa nyoka dzinoremera kudai kunzi dzairuma vanhu kana zvipfuyo paya pangadai paine makuva nemakuva enyoka but this is very wild dzinowanikwa tinotombodziona isi saka right paakandoigwa manje nzvimbo iyoyo akandoigwa semetri akandoigwa iyoyo manje isemetri iya iri kure nemusha iya inofambana namagwini kune namagwini zvedi mombe ikarara kusango hauchaioni especially kana ine bhero ikaita bhero vana magwini vakanzwa kuti iri pakati kana mbudzi idzi dzikaona vana magwini kudziva kuti hauioni saka iyo kwakandoigwa iko semetri kunofamba vana magwini zvisingaiti handiti muzvoni kunotofanira magwini otogara toona matsokana namagwini achipfuura right and ivhu racho renzvimbo iroro repamakuva iroro rinodiwa pane mhuka inonzi hweru iyo unoona paitiro nemakomba mamwe ehweru akacherwa ehweru paya vazhinji vanotozonzi endai mutotora matombo akomana mundovhare mwena yehweru muzviona manje yakundokanganisa makuva vanhu vachitombondovhara mwena yehweru saka zvakaitika pa ndezvokuti tofa dutu riyai reguva riyai ndo explanation yakayana wasati aziva izvi zvaakutaura izvi kuti pamwe zvine chekuita namai asi matauriro ezvaitwa kare manje ndezvekuti ivhu riya riya rinonge rakaiswa riya pamusoro peguva riya kuti vana magwini vakaita suspicious here kuti chingave chii tosombopfuura nepapa tisingaoni tisingaoni dutwe kuti pakaigiswa chinhu pamwe pane chinhu chakafa chakadini chakaiswa ipapapo ega itodini tofuna saka kana chii chakafa tikureva kuti kana pane mhuka yakadini kana kuti pane mombe yakafa yega saka yakandodini yakandofusirwa amugona handisi kureva kuti munhu asi ndikureva kuti ndo pfungwa yakada kuenda kuna vanhu manje although zvichiyera muchivanhu mberi zvakatoitika after some time ndobva
twakutozwa kuti gwari yarakadini ipapo mazuva iyayo ndandiri nguva yakareba kani ndinda kutoti nguva mazuva iyayo dutwa richitoonekwa richiona yakandofukunurwa achibva akandoparwa parwa mana magwini wachitsvaga akavanotombodzika vinokudzika kwakaita munonzwa vanenge achidzika kutsvaga kuti pamwe apa ndakusvika pakaparwa zvedi handiti rikazondofukusirwa rikazozodini handiti muzvona nondoiswa matombo zvichiti asi akafukunurwa matsoka akawanikwa ipapo angarana magwini handiti muzvona mai saka tinenge tamboita pfungwa yekuti zvikadaro paina maiwa nechekuita ba taitongoto natural kuti vanhu vazhinji vanotokomplaina handi yega pakazoita futi mumwe akaizoitwa the same thing izvo azviona mai tautota mwana kana makuva acheiko apa gatiatso kwake makuva anoita kana kutoisa kutovaka nesimende kubva pasi kundosvika tabuda handiti mai kuitira kuti pasaite maproblem tovakirira zvakanaka pasaite maproblem mana makuita ngatoedze kuti makuva edu adini atisimbe ipapo nekuti hazvina kidziba zviri kuitika ipapa saka tongoti hobe dzinoyera kana munhu achinge ashaika pachizoita zvakadaro handiti muzvona saka matauro aari kuita manje ari kutaura aine fear yekunge anoti to the extent yekuti masiblings ake ese anawa akawainfluenza zveshuwa nyika iyo kugere vana mai vakawa atombokuenda anenge aenda harara aenda haadzoki kuzviona mai chihwa chawa chishuwo vese ipapapa kutozosiya musikana 1 vasikana 2 endati uya uya akadini akaadhoptwa uya neuyu mumwe hanzadzi yeuyu wekurumwa nenyoka ndo akaroorwa maaria eanga achitaura aya achingo ndaitomborwa nchienda kumagadheni havanga vasina gadheni padhuze pa vanga vasina gadheni avanga vasina gadheni riri kure gadheni ravo riri padhuze ndo ranga riri pamba saka aindorara kupiko nematyisiro anoita nzvimbo dzedu idzo dzeidzo dzimwe idzo kuti aindorara kusaidi zvina kudai ati ndaindorara kumba kwemwe munhu zvaakazotaura paipa kuti akandorara kwamugodo kwasabhuku mugodo haasi mugodo haasi sabhuku ba munhuwo vandongati vaingopindirana pamwe semunhu akanga achiita zvechechi semunhu anoita zvechechi saka vanenge vaingoitawo sekunhu kunenge kwakadini kwakati tambanuke asi hatingati isusu anga ari sabhuku prazana kumwe kwaimbokwanisa kudai atiza kana zvakaita sekweti ondosvikawo kana tohanda kana kuti toita sei sei hanga asingaiti baizvo handiti muzvo saka hati kuti akaregerwa abuse yaitwa kwete iye ega kana nekune vamwe vana the yake yakazondoita zvakaitika izvo asi abuse yakanga ichiitika mumhuri imomo handiti muzvona saka mai wachizenge wanzi wakaita apology wakatoregererana handiti kuti wakaripirana ipapo zvamheno zvawakaitirana iyo ndakainzwa kuti wakatorekererana zvichinge zvatodini zvatoita saizvozvo warekererana kudaro zvino asi munhu akaramba aine bundu rake akaramba aida kuti zvinyatso kubude pachena handiti mukuru sokuti unoziva kana pamboita nyaya dzekuti pane zemiti panenge pane kuromba uripo isaitazomboziva kuti vanoromba amini vanoroya sematauro ezviri kutoitwa taisatombozviziva izvi taisatombozviziva zvokutoti munoziva kana makagarisana mumwe anoto kana dii kukauraya mbudzi apo unotoendesawo apo kana ukaita sei semwe akashayiwa zvongoita magariro anongoita maneighbor mumwe akashayiwa kana mafuta apo anonga achitodini zvingoenda kana upfu chaiko mumwe aitomboyeka izotodzosa saka hatina kumbogara tambofunga kuti pamwe muroyi anoroyera kure kana twaida kuroyera wava vana wavo iwavo isa hatina kumbogara tambodini tinotoshamisika hatingambode kuti hangu mai ndikawasapoti kana chii asi hatina kunge tamboona kana ushereketwa ihwo ende hatina kunge tambodini tambonzwawo ndozi kana nekuchechi chaiko vanoenda kumasoro iwavo usahwira hwavo iwo vanotoenda kuchechi ikoko hatitambonzwa musoro takambonzwa hanzi mui muroti kuchechi vanomuti muroti muratidzwe hanzi vanotoratidzwa nekurota kurotera kutoti zvakati zvozotsanangurwa hazvo nowaprofita hatina kumbonzwa kana iwo waprofita wacho matare wachinonga tsoro iyoyo vachitaurawo nezvekuroya kwayo handizive ipapa munozuva chinoitikawo munhu kana akabata kanogona kutotsibika kana naiwo zvematauro ezvaitwa kuti anogona kunga uchitotsibika kana naiwo waprofita wotadza kuronda tsoro yacho tsoro iyoyo hatina kumbeketaiswa ndosaka tati chetaingoziva bedzi iyo ndo rudeness hwawo iwo kuti hawatombocengeti kana vazukuru havachengeti vana
Wese ndikutaura nayo hapachina. Vakandombogara vazukuru vakakikwa kikwa. Unotombogara wega iwe nemurume ipapo. Mwazviona. Kikwa vachienda. Handiri muzviona. Wose kana zvauya. Handiti murume. Wana wanotobva ipapo yato 100 meters kutiza. Zveshe unototiza nechawakabata ipapo. Ipapo ichokwadi mumwe macho maanga achitaura. Unototiza nechawakabata. Kana zvatouya. Saka enga yacho namai yoyo hadizivi kuti inoenda nekudidini. Asi kunyora wagoni kunyora ndapataura ipo. Saka ndo zvimwe zvindikada kuti ndiye. Makati wandei hamo mumwe asi ndamboedza kuti ndimbope brief outline yekuti muone kuti mamirire zvakaita. Haiwa inini pasina kudenga. Tambu dzaaikaremera handina kurara naye ba. Ndopadzokerera ndapadzokerera ipa. Ndanzwa muchiti Tambu ari kukunyeperai kuti makarara naye. Kufunga kwenyu mimi pangave nechikonzero here kuti munharaunda mese otora imimi mega kuti aiwa ava baba ava ndo vakarara neni okunyeperai kusvika padanho rakaita seraakatora iri? Aiwa ndandoda kuimbozi inini pa part 1 chete yekuda kuedza kuti handisi kutiba pane zvendiri kuedza kana kutsikira kana kuita sei, asi kuti ndinoda kuti nditauro panenge pari pachokwadi nepanenge pasi pachokwadi. Handiti muzvo kana ndakazviita handina kuti kudiba, asi inini ndinyatsikuziva inwardly kuti handina kuzviita, saka ndo panyanya kundirwadza ipapo manje. Yakadai kunyatsotaridza kuti mumwe macho manje anga achiita kuti nyaya yake pamwe ite weights muruona kuti iye inosimba, which is not bad hazvo, asi kana uda kuti nyaya yako isimba haikona kuzochinyepa manje. Mumwe macho makanga mune kakunyepa kakati kurei. Ndifana ndambotaura mumwe maakanyepa macho, maanga achinyepa macho. Handiti mumwe macho ndochienda ndichidai futi. Niki aakutaura nezvake, mukoma Niki wakanga wasina mota, yaakuti iwe waitova nemota wachiuya naye pamba wachidini wachienda naye kundotenga magrosari. Aisenza kwake ndinoziziva because akanga ari rezvi ndataura zvakuti ndovanatsa vanotichitsano-tsano. Saka ndee ndichitotaura zenga abuda basa manje ndakumubvunza kuti iwe ingange wagara zvakanaka pabasa pako wakazobvirei iwe uchi wechidiki kudai. Ndo paakanditsanangurira zvese izvozvo. Basa rake raiva riri assistant driver. Akatanga beside assistant driver akatanga ari tinoti kuworkshop, achisenza kuworkshop yekugadzira zvimahardwares kwaokezi ingave batanidza matebhuru inonzi chii, mawardrobe kana zvemasofa kudini. Ikoko ndo kwaakatanga ari achipinda kwaoke achibva andospecialize iyo vaaita so inonzi promotion iye afamba senani nemota yekudhirivhara zvinhu zviya zvichienda kwaoke zvinotengeswa handitika. Saka iye akanga ari assistant. Munongoziziva kaimipo vhani iya yaina vanhu vaya vanokwidza furniture mukati wachidini wachimhanya netutsamba kundopa kana diri delivery kune musha wemunhu, vanenge vachiburuka vachindodini kuti usaina chichi wachidhirivhara wachipakisha wachiburutsa wachichinja zvinhu kubva kune imwe shop kuenda kune ndo basa raaita. Asi asingadhiraivhi haatorina nelicense kutaura nezvaye zvekuti akadhiraivha mota akadai hai right. Ndo imwe point yendinoda kuedza kuti ndiburitse futi kuti ipapapo manje panofanira kunge pari pakatinakei. Hatisi kutombosapota Nikiba, asi da kuedza kuti tiburitse mekuti mamwe macho aibva aita kakudini kakukanda kuti zvigarireyo, asi zvisizvo pamanje. Tochienda nepaya anga ataurawo nepaya kuti akaenda iye namai nekamwana kadiki kumba kwechikomba chamai. Chikomba chamai chainzi Lawrence Chigudu, rimwe zita remudunhu rirwa achinzi Hama. Handiti mukuona Hama miti, handiti mukuzviona. Saka paakati akaenda nawo ikoko kumba kwacho kwanga kuine chi kawindo kai, imba yachanga ine kawindo kadiki kai nekuti tudukuduku tuyati mawindo. Handiti iyo topinda nepawindo ipapo wotambidzwa mwana mukati, azobva zvanyatsa kushaya miningi yazvo. Mai wopindawo iwo wozobuda wozotambidzwa vachipinda nekawindo kanga kadiki kanga kasingakwani. Sidai anga kuti iye aipinzwa nepawindo ipapo, kana kuti aenda namai kuti mai wopinda iye wosara akabata mwana kunze pamwe. Handiti muzvona wopinda wandovhunungura zvinhu wachivhunungura mumba mechikomba muya. Handiti muzvona munyatsopaona ipapapo kuti mwaipinda vachitambidzana vachidai kawindo kadiki diki twemazvizevha iwe kamba kanekaine kawindo kadiki diki
ka 4 penny or less than 4 penny handiti muzvona. Saka ipapo futi topaona futi kuti hey pane very question mark kuti waimboenda ikoko naye pane zvipi. Right. 2 aita hey taitorara kumagarden kwavo kusvika vanhu vakazouya kuzoti wakuya kumagarden torara ikoko nematyisi anita garden. Iwo garden ravo manje rakanga iri pamba since because wakabata mvura pamba. Saka garden ravo ragara riri pamba kwete kwaakutaura kwangine magarden evanhu kuya kwekuti tinondorara mugarden mambo wamaani maindorara handiti handida kutaura nezvimana magwini nezvimwe zvakadaro izvi hatomboti hedu pamwe zaiitika hatinanyatsokuziva asi panoratidza kuti ipapapo futi pane pane nyaya ipapo. Mwana ari kuti akazvarwa muna naiwe akazvarwa muna 1989 kwete wechikomba akaberekwa kuma 1990s ndo kuma early 90s if not so kuma early 90s not kuma nguva yaari kutaura vana ivavo tu kwanga atonge kuma 91 here unge kuma 92 kutoti bedzi pese tikweta charipo ipapo kuti shuwa kwete zvaataura zviya zviya kuti akaberekwa kuma 1989 vana ivavo right. Tochienda pane nhaurwa yebhazi rinodaidzwa kunzi pinduka ri bhazi reshuwa raifamba bhazi iroro handiti muzvona raibva muharare kuma 6 6 rinenge rarodha ukatoona ratozosimuka na 7 bva pambare paya rinenge ratononokesa 7 rinenge ratononokesa pane chinenge chatoribata handiti muzvona roenda bhazi iroro raenda eri ribhozi raitodzoka undosvika paakutaura kwadero kubva muharare kuenda kwaderi wacho bhazi ichifamba almost 4.5 hours kana kutozorova 5 hours nekuda kwekuti zvinonetsa pakuti mukudzikisa mbasha munzira umu musiwo inenge yakatakura mbasha munozwa kana nengoro chaidzo dziya idzi vanhu vaita zvengoro zviya kudzikisa ngoro waigona kutotora nguva chaizvo inenge yakwidzwa zvakanaka pambare but undoidzikisa yondotinonotse munzira imomo. Saka nguva idza kutsanangura hangu bedzi kuti mapassos aidi pamwe aidhireya nekuburutsa kunenge kuchiitwa vanhu kuya waisvika kuya unonzi kwaderi kuya ndotenera kuya kana ratonzi kumana bhazi rakasikisa kuma 12:30 kana 12 o'clock idzodzidzi zvakaenda raigona ndosvika kana ma2 chaiko risati rasvika undotena rouya handiti muona apa point ndida kwedzitsanangura ndeyekuti iye ari kuti paakabva kwaniki uko handiti muchiona paakanga ari kwaniki uko mai vachibvaona kuti bhazi harina kudini harina kudzika pa handiti muchiona iye wangu wakati aisiya kuti iye ari kudzika iye haana kudzika wakaenda wakanga watohanza wakanga watogadzira munyatsi kuinzwe vhidhiyo yacho wanga watochena watogadzira tisikazi kuti wanga watakurawo mari yebhazi ipapo tombowapa benefit of doubt kuti wakanga watakura mari asi pane point ndida kuya ndeyekuti rondotenawo kubhazi handiti andotena kudaro bhazi mai odini wokwira kuti waende handi time indataura munyatsi kuinzwise kuti yakamira sei tati kuma 12 zvakaenda kuma 2 hatinyatsi kuziva kuti nguva yavakarikwira inguva ipi but ndo time yadzo 12 zvakaenda kuna 2 o'clock dzemasikati ndo nguva dzaisvika bhazi saka toti wakarikwira pakati petime idzi dzindi kutaura how tande kuenda Harare because mwana haana kudzika sematauriro wakanga waita wasvika Harare handiti mukuzvona ndobva wandosvika wachibva wandopinda airport kamunoziva unenge wadzikira pacoca-cola paya ndo most of the time kana kuti kazhinji coca-cola kana hamumbare handifungi kuti waizombosvika asi unoona coca-cola ikoko ndo kwaidini waiwanza kudzikira tonowanza kudzikira vanhu vazhinji raibva rava neikoko kana wakadzikirawo mutaundi tomboti hedu hatizivi kuti wakadzikira papi wabva waenda wasvika kuairport mashitsi aya achipo pacheya paya paakutaura paya paangari haana kana kuti umbengo watombo akavhakavhaoba mumba mekuti inenge uri hwani mumba single room mutauni une single room mutauni hatonenge uchitongovharavhara zvimwe zvinenge zvisikanyatsokuonekerwa mai vachingopinda padho vakatoona kuti ndo zvatoitika handiti munyatso kuzvona haipapo pati tanga tisipo asi mine ndidaro handiti ndataura kuti wadzoka pinduka haasi remakuseni andopinda pinduka aipinda kuma 5:30 up to 6:30 ndo latest time ndo nguva yaipinda muHarare kuma 5 ikoko aitoziva kuti kupinda muHarare napinduka right aenda kuairport katipoti aenda kuairport right wabva atika murume wakakanga aine mota sematauro ari kuita noti murume uniki watorana paya waenda
handiti muzvona watorana waenda kutoshopa kutauni nguva idzodzi handiti muzvona dzindi kutaura wandoshopa kutauni wapedza kushopa grocery rapo zveshuwa tande tashishu wapamberi ibhazi ripi ipapo rwanga wachaona futi richidzika uko nguva idzo dzina 5 kuti richaona chidzika uko iyo pinduka atodzoka pachina rimwe iri rinoteera rimwe racho raizoteera manje raiteera kunge kuma9 raisimuka ma9 paya pambari raizoteera racho manje raisimuka ma9 ukaona ratosvika kuma11 rinenge ratita of the latest 9 ipapapo kundosvika kuma11 rinofanira kunge ritosimuka paya pamwe pacho rikatokumidza kutozara chaiko kuma 8:30 rinenge rakutosimuka rinoteera remanheri racho handiti muzvo iye wachikutanda kana kuti wachimutsira saka wakazondokwira ripi rwakuti wakazodzika baba vari masure iwo ari pamberi zvikadai zvakati wakarara tanzwa kuti wakarara mukutaura kwake kuti takazorara ipapo ndobva tazoite chimangwana zvino handito zvaari kutaura muvhidhiyo yake handito zvaari kutaura ba handiti muzvo saka ndo maareas endikuedza kuita highlight kuti hatisi kuramba ba but haasi kuita consistent mukuita kunyaya dzake ngaanyatse kuita very consistent achinyatse kudaiwo asanyanya kuisa tunhu kudaiwo zvobva zvaita kunge zvinotyisa pamwe pacho zvimbambanje zvagara hazvo zviri zvinotyisa asingaitaura zvinotyisa bva zvava zvinotyisa kwete kuzozviwedzera ba kuti zvizotyisa handiti muzviona mani right tochienda futi kune imwe nhauro yandadawo ndoedze kuti ndichitaure ndiasawira wacho pane imwe nhauro yataurwa yasawira futi yatombonakidza yekuenda kuchigaya makuseni mafo handiti manzwa sawira auya akandiwawa mai waya usawira wake wakuenda iye zvishuwa izvo zvawagona nguva izviita kuenda havo kuchigaya hapana kumboshata sawira abva asvika makuseni wanzwa kikiki munhu ane mechisi kamunhu kane mechisi kadikidiki sawira ari pageti kabva kandowarowa nemakumbo sawira achidonha uku akabva katiza kachikwira kwamukono kamunhu kaya kaataura nezvake akaende machisa nyaya yacho yanga yakakura chinambonzwa ubakana naiwo vachitaurawo iwo mai vacho mudzimai achitaurawo kuti izve ndaonawo pamusoro apa sawira wangu pakadai pandishamisa inyaya yekuti haisiye kusvisakai inyaya inotyisa chaizvo yekuona chidhoma face to face chidhoma achioneka face to face vanotaura kwaona kutochiona face to face uchizorarama unogara watotaura kakuti umwe mukaona pane chazondiurai ndechekuti ndarowa makumbo nekachidhoma apa pagedhi pasawira wangu hazvina kumbogara zvazombotaurwa zvese izvozvo hatambogari kutozvinzwirawo ipapa handiti muri kuona saka ndo maareas endikuedza kutsanangura kuti ndingobate ini ndiri papart 1 cheta wai ndiri papart 1 papart 1 ndo pane zita rangu rendakataurwa nezvasi kada kuedza kuti panyatse kujeke munyatse kupaona ipa aiwa wanengo kutoti handisandawazi ndakatowaonawo ipapa nezuro ndichitoona iyo vhidhiyo iwe ndope ndakatotanga kuti waonawo iwawo ndandisikaona asi uye ndaiziva ndibabatasvi wairwa tsuro yavo nguva yese nenguva ndichiwaona ndichibvuma zveshuwa kuti panorwa tsuro zvichitonzi wendakazobvunza wakatoti nawakanengo wacho vanongoita zvikwechitisa sekurutasvi saka ipapo ndikutofara manje kuti dare wandopinda dare rakanaka rinoronda tsoro handiti rinyatse kuronda tsoro pasina kumanikirwa pasina kudidi wanonyatse kuziva wadhiyana nenyaya idzi dzakatokura ende wanoona zvitisikaoni isusu handiti muzvo vanokwanisa kutozviona kuti aiwa apo mwana apo wazodai aiwa apo wazodai handiti muzvona panopindwa ipapo panotaurwa ipapo kuti aiwa ndakarara naye here panotaurwa right papotaurwa futi ipapa muchinyatse kubvunza achitaura ati warume weraini vaiuya nemagrosari kuti warare neni asi iye dzonguva aizototiza ndorara neauya dzonguva zonditorara neauya vanhu veraini vanhu vacho veraini anowaziva vese handi munyatsokuona anowaziva vanhu veraini kuti apa baba nhingi semaziri ari kundiita zita rangu handiti mukuona semaziri akaita shadi handiti semaziri akaita niki handiti semaziri akaitawo vamwe vese handiti muzvona anatso kuziva mazita sei vanhu vacho veraini asi kuataura kuti nhingi nanhingi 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 handiti aifanira kunge achibudisa kazvese kana ipapa step father wakanga achiwazvisa kuti ndiani ndinorenzi chiguda akaita izvi kana kuti hama handiti muzvona saka hana kana pambopataura kuti ndinhingi kuti zvinji zviratidzika kuita umbo unenge uine ufakazi unenge wakanyatsokudini wakanyatsokwana vanhu vacho veraini ndowapo handiti wopinda woti aiwa wakazodai imi anga atopapfuura ipapo pemakazomubvunza manje kuvhara nyaya yake akanga atanga ipapo ndopa akachindobudisawo mazita edu manje
asi masita acho anga asina kumbotaura pekutanga iri angoita general kuti vanhu verai handiti muzvona right wozoti manje after what aipapa ataura futi achiti niwaning'ina wechikomba chamai handiti wai uyowa futi ipapapa wachidini wachirara toona manje kuti hei handi ndatitinanyatso kuzowana iye munina wake ndangoti wepesi anga asingatongogaripo anga akugara kumakombo unonzi kuna nainyati maini kuchiropa anga asitomborimwe akasoenda nana baba wake kudhara muning'ina 1 handiti akasoenda nana baba wake kare muning'ina iyi 1 wemuchinda vamwe hapana kana nemuning'ina waakutaura maning'ina wanga vasina kana newaning'ina waakutaura iyo kuti kuna vamwe waning'ina wakazenga wakadai hameno kana zvii zvechokwadipa paine vamwe waning'ina waanogona kunge aine umbowo hwacho wekuti wese waiuya ipapapo waizoziva vachiuya wese izvo handichaziziba manje ipapo asi ndoda kuedza kungoti maareas akaita seajeke manje handiti mukona munyatsokuone manje kuti ugeneral hwaari kuita manje umwe hwacho pamwe pacho aiwa wanenge ngawarondetsoro waone zvesho wari kuti ini ndakasangana natambo ndine zuva kana 1 here ndakarara natambo ngawarondetsoro matare aperika tese tese nevamwewo vanodawo matare vanouyawo ikoko tochaziva kuti aiwa kamwe hatine nhengo dzedu dzinokwikwidza dzinoona zvimwe ipapo ndinoda kunyatso kuti waronde tsoro ipapo chete ndopati ndinoda kuti waronde tsoro kuti ndakarara natambo here ndanzwa zvakare muchiti Tambu akainfluenza masiblings ake kuti asaende kumusha kunoona mai. Chikonzero chingadai chichitorwa naTambu kuti ari kuinfluenza masiblings ake chi, uyewo zvakare mune umbowo here mimi kuti Tambu ndozvaari kuita, ari kuinfluenza? Muri kuya zvakanaka, sandadai muri paground kana uri kubvunza mudzimai wangu paya ndio imwe futi mwena aigona kukupupurirai panyaya yekuti information yaibuda sei. Information inobuda kudai, mai ava wane sematauro ezvakaita inga akanyatsanangura Tambu wane hasha, kana wakaita hasha ipapapo vanotaura zvese zvavanoda, vanonga vachituka zvese vachitaura izvozvo, handiti mukuzviona. Saka inini kunyepa kwendanga ndichitaura dai mama nyatsokuona muchibwira kuti ndikuzoti kunyepa madhetsi ndeyekuti ekubereka kwewana inga ndati ndiri nebhoni ndiri wepaside, kana kubereka unoita wana totoziva kuti mwana aberekwa. Saka ndandikupa madhetsi ekuti makore apa madhetsi ndandikupa apa dai maataisi haasi yekuti 20 ba October kana 5 October ndio pengeti madhetsi ayambazoazwese. Ai mwana kana aberekwa paya wana adhesi wautaura waberekwa, munhu ndisina kuona kuberekwa kwake, ndisina kuitinesa kana chituberekwa kwakadeko kuti aberekwa pamba pawo ipapa mudzimai wabereka kazviya zvetu ende yamboita makorokoto, handiri muzvona. Ndiwo watata yakaya kadiki diki mushiki ndati vanhu vakauya munzvimbomo, wakauya munzvimbomo wachibva kwakanga wari, handiti inga ataurawo neTambu paya, handiti wendisina kuitinesa ndiTambu kuberekwa kwake, ndishupi kubereka kwake, munyatsokunzwa the third one uyu atitambuka shupi naiye misheke anenge akatoya karikasvawa akaya karikasvawa infact ndo ndimboka handati wakasvika munzvimbo ndiri neighbor padhuze zvokuti haungataure izvo kuti iwe ungatadze kuziva sei kuti mwana akaberekwa gore ripi, ndo zvemutaura madhetsi andikutaura ndeye makore kuberekwa kwakaita wana. Saka ndanga ndikuedza kutsanangura kuti totoziva kuti mwana akaberekwa gore ripi, kana mwana akaberekwa chikamu chipi. Apa mwana arasa madhetsi, apa Tambu arasika madhetsi manje, apa ari right, handiti wana wemudhuze utoti kana dii paine kwavanoenda mai dzengwe wanoenda waitosiya kana wana wari pedu waitotamba nevamwe wana. Saka ungatadzire kuona kuti kamwana akaberekwa kadai kaberekwa kana kuti gore ripi. Ndaiziziva zvese izvi todoziziva zvaibuda through sahwira wacho ndiye mai mudzimai wangu, handiti zvese izvi zvaiitika izvo zvese taitoziziva through, handiti zvese izvi ndio munhu aitonyatsokunge achitoziva kuti apa paikuitika zvakati apa paikuita zvakati, vanenge vachitotaurirana kapa kana zvese izvi ndikutaura izvi aitotaura. Saka mna ndoda kuedza kungokutsanangurirai kuti mafambiro emabhazi zvaaita tiriupai mesomu kuti hamusiri kunyatsokujegaba nepekuti pakati hamungatarisa mimi ndataura madhetsi haasi madhetsi ekuti ndiri kuti 20 January ichichi ayo, handiri muzvona ndikutaura makore kuti aiwa makore akati kwete aya aisaya pamakore akati, handiri muzvona. Handi kundataura madhetsi ekuti ndava ndataura anonzi mafixed dates kuti ndaiziziva kuti tiri kupi, ndaiziziva through mudzimai sawira wacho, ndaiziziva through
popota kwaanenge wachiita vari patire dhuze poti wakatotaura pai pakati totonzwa isitiri mudina ivo vari pamusoro handiti vari pamusoro pariwari isitiri mudina handiti muzvo saka pakatoita kana kuti todaidzirana chawanda todaidzirana munhu atori pawaya todaidzira atodaidzira kuna mai kuti zvakati tumai mwana zvakati kana kuti totuma here mwana kune zvakati handiti muzvo atakawakidza we are the nearest neighbors, we are the nearest neighbors and the nearest one day waenda wese kumachechi vanofamba wese vanodini handiti zvese zvavanoita kazhinji dzimai anenge aitonzwa ndonyaya yandikutaura kuti chaibva tatoziva kuti vana ava vari kudini vari kurohwa mai ava vanobva varohwa mwana vanobva marere acho aitiba mune muchidhiskasa marere acho anobva wanyanya handiti tozizwa kazvese zvikiitika handiti uyu ndataura nenyaya yaanga achinzi sekuru ndaiziva seinga ndatsanangura kuti sekuru anga ari vatuko ainditi nini tsano muzvona ndatsanangura kuti utsano hwacho hwaiuya pakuita sese ndatsanangura Eliot Joseph akatanga kunga achidi ane nyaya yendatambo handiti muzvona ndataura vanhu zvakanaka ndanyatotsanangura vanhu zvakanaka kuti naJose taipindirana pakudai kuti aitoya papa pedu mabasa aipamba pangu ndichitoaya ndasagara muarea ndaitosenda samwe achichouya ndaitouya ndaigara namai vangu wanga asingadziki zvakanaka saka kazhinji kacho kuti wasiya wasina munhu anoatenda zvainetsa kana kuti utsvage musikana webasa avatende ayo kuti vada kwavo kwaitoda chai kana kuti wemhuri muri padhuze muchivaona handiti muzvo saka madhetsi aya emutaura yaka mukaataisa matauro endaita madhetsi ndaitotaura kuti pakati tonyatsokuziva kana kuti avakaromudzana kana imwana investigate uyu azofa po nalinda uyu wababa ivo chiguru handiti kubva tataura nemazita acho kuti baba vacho wainzi Lawrence hama chiguru saka handingamboti ndikazitadze kuti tizizive zvese izvozvo zvaiitika mumhuri imomo handiti muzvo kana kuti chaichai kana kufa kwemwana kana kuita sese first people vaitoinzwa mhere tisu pai padhuze handiti muzvo saka mukati madhetsi aya handati ndatombogara muarea imo ndasatombogara muarea imo kwaya kutoyawo nenguva dziri kure handiti muzvo ndaitosenza kure kuna nasape kwe saka handingati inini madhetsi ndakazoaziva sei ndikutaura maezi evana kuti period yakati ndiyo yakabereka mwana period yakati kwete yaari kutaura period yakati handiti muzvo zvese ndoziva kuya kwakaita handita tisu wakasvika tirimo muarea saka pamadhetsi ipapapa ndinyatsokutarisai nhau yandataura yemadhetsi ndaibeka mai ava vandotaura kana vatogumbuka vanobva vatotaura zvese akataura vane Tambu kuti vane hasha vanogona kubva vatotaura vachibva vadaidzisa wazoti zvikati handiti ataurawo neabuse anga achiiti asi ini pedzini pendinyanya kuda ndepekuti munyatso kumubvunze kuti akarara neni here chete ndio pendinoda nyatso kuti munyatso kumubvunza kana saidini wasaidi kana kuti imo mudare rababa kanengo munyatso kumubvunze ipapo kuti vanonzwa mavhira vakarara nawo here amene wamwe wana nashadi wanga achitaura vanini wangu handizoziva ayatota kuti akarara neni here ndo panonyanya kudiwa ipapo dare roko robva randodini futi tsorotsoro robva randoonawo futi iwo vanoinonga tsoro iyoyo musavatauri zotaura vamudare vainonge tsoro iyo handiti muzvo saka handidi kuti nditi ndiuzivikafa akana nai indaito basa rekutoti vana vadiki ndo ndaitochengeta vanasikana vatoti kure ndo basa rangu rakaita kuchengeta vasikana vakumasekondari richenga navo kumabhora zvinguva tichosibirwa tiri handina kana one day baya ndakamboita improper association kana ndakambochajwa kuministry kana kucha sese kuti pane zvawakazoita kana kuendeswa mudare mumaofisisi kuti iwewe wakadai saka zvinhu zvindaitoziva handitwazviona manje kuti mwana kakadaro kukadini akabatwa saka handingati ndi kuzvidefenda asi iye ndiye achitaura chokwadi ndiye ane upupu chapupu chepano pasi nekudenga handini kuzviona iye munyatso kumubvunza ipapo cross examination iye munyatso kumubvunzisisa tira kuti papa panyatso kucheka pajeke munyatso kumubvunzisisa zvakanaka kuti iye saida kuti asvike nyaya yake iparurwe for sure akashungurudzwa hapana munhu angafaririwo zveshuwa kutambudzika kwaakaita mazoona especially kana vabereki tisituti suppose inge tichiprotecta vana vedu
tooneka manje tisati tikupa protection. The last person anopa protection mubereki kumwana. Zvino zvakaita mai zvakatadza kuita protection yavo kumwana, handiti muzvona. Vachiita zvakanga vachiita izvozvo zvitanzwa zvaitwa nanamukono izvo, handiti muzvona. Which was very wrong from the word go, handiti muzvona. Zvimwe sezvazotaura izvo vaenda nedzingangangai, which was very wrong from the word go, handiti muzvona. Saka zvese izvozvo zvishwa hatidi kunyepa, zvinhu zvakatoipa zvakaitwa izvozvo. Saka ndiwo petoti tese hatifaririba zvakaitwa, abuse yakaitika iyoyo. Taitoirwira namai kutoti iwe zviri kuitwa vana apa zvakambomira seiko zvavanoitwa, isawira wako unombomudzorawo here zvemunenge vamwe vaitopa mwanda, unotoona mwana atosvika kana padhoo chaipo pemba akutodi akuchema ari papo, kwaiteiko unzwa kuti ndazodai namai. Vana vese zvishowa matauro vari kuita zvishoto, kurova vanobva varova havazoteereri manje. Kana kuti zvakwana achimbomira havateereri manje advice. Vaibva vataura zvishowa ipapa kuti mwana wangu ini ndakabereka handina advice yendinonzwa nekuti ndakamutakura neni manje, izvo zvaitaura vanenge vaine hasha. Saka ndozvimwe zvaizotadzisa vamwe vanhu vanoda kuti vabatsire kana kuti wanzwa. Handi ataura ine Tambu kuti paite munhu anochengeta anoti kana ndarohwa tondomhanya kundohwandira kana kundotaurira, hapana. Because vakazviziva mai vanoendeka ipapo ndosvika voshauta, wotosvika wototuka munhu iyeye zvakaipa, unobva watonzwa kuzaridzwa. Saka ndo zvimwe zvacho zvaiita mingamupingi. Aiwa, inini nyatsopa eka ipapa, handisi kuti iba asi kuti handisi kuti iba ipapapo munyatso kuti inini here ndakaeka tsoro neipapapo mundare tinyatsokupaone kuti vanoironda sei tsoro iyo. Aiwa, ndatenda baba. Sekutaura kwandaita, onai mati makaona episode 1, onai episode 2, moona 3, moona 4. Tambu naamai vake vachimboita zvavanenge vachiita. Yenyuwo toiburitsawo kuti vanhu vanzwewo pfungwa dzenyuwo, uyewo zvakare nekuchenesa zita renyu rakasvibiswa naTambu, uyewo zvakare isusu tichamubvunzawo kuti akuchenesei sekutaura kwamaita. Tinotenda baba nenguva yamatipa, nekuti isusu kuno kuSly Media tinoti building bridges. Sly Media TV, building bridges.